gradient which is represented by m. Saka kana chiti gradient tiri kureva inclination, tikada kutaura from a physics point of view, inclination. And by inclination we can give an example of mudzisirwa kana kuti mukwidza. And saka kana tine mukwidza, mikwidza inosiyana. Isu musha kwedu kutori nemukwidza watine vanhu 2 or 3 vakashayika vazama kuchovhera bhasikoro pamukwidza iwo. Otherwise wanga usiri mukwidza, because kana uri mukwidza zvoreva kuti uchazova uchibva kune rimwe divi unenge uri mudzisirwa, asi uchibva kune rimwe divi mukwidza. Saka pamudzisirwa pacho pakanyanya kuita steep. We have the word steep, and you also have the word gentle, but mawedzi achishandiswa pa the word slope. Zvekutanga mabhuku kana achidescribe a gradient anodescribe as a slope. Saka slope ndo zita ratinopa, ndo chirungu chekuti mukwidza kana kuti mudzisirwa. And you are going to see this demonstrated quite soon. So when we are talking about a gradient, we should understand that a gradient is equal to change in y over change in x. That is what a gradient is equal to. Change in y over change in x. And kuti change in y over change in x togona kunyora tichiti delta y over delta x. Saka triangle kadika kakano representa delta. Delta ileta iri mu Greek alphabet inotoredzera kana kuti yakafanana nekuti d. So delta ndokuti d. Ndo panobva kuti zita redelta yaya inogadzira zvimwiwa. So instead of kunyora kuti change in y over change in x, togona kuti delta y over change in x over delta x. But kana takuda kuzvinyora tichiva more focused on practicality yazvo, tinenge takuti y2 over y1 over teta kuti y2 minus y1 over x2 minus x1, like that. So definition ya gradient yatapa iri wholesome. Otherwise definition yandoda kuti muchengete musoro menyu ndeyekuti m is equal to y2 minus y1 over x2 minus x1. This is the definition I want you to submit to memory. This is what a gradient is.